vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka tikakubatirai. Message edu ikutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma kubva pandainge ndichiri kusekondary school. Ndainge ndiri munhu wekuti ndaifarira sterek zvemusic ende ndainge ndichingogara ndichizviudza kuti one day I was going to be one of the biggest artists. Panguva yacho iyoyo ndipo painge pachiri kuitwa zvezviya zveurban groups, so I was taking inspiration from most of the guys avo vainge vachiita zveurban groups. Mukoma, most of the times I would find myself tichienda kunzvimbo dzakasiyana siyana uko kwainge kuchiitwa madiscos. Sometimes ndaitomboendawo kuma-talent shows because ndainge ndiine shuviro yekuti one day ndainge ndichidawo kuzoitawo a musician. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti mukuzonofamba ndichienda muma-talent shows akasiyana siyana, then ndakabva ndazosangana neumwe mudhara. Panguva yacho iyoyo madhara ainge achinzi mashuga daddy. Dhara iri mukoma rainge riine imwe motikari yainge yakanakisa. This guy akabva anditi iye he was about to move out of the country, saka ainge achingoda munhu wekungosiya apromota. That is how this man got into my life. Mudhara uyu ainge aine mabusinesses ake. Vana vake vose vainge vakasatoenda kuUK a very long time ago. Apa iye ainge akafirwa nemukadzi wake, saka akanditi iye ainge achingoda munhu wekuti anosiya amusimudzira munyika, so that by the time that he goes and retire kuUK at least anenge achiziva kuti akasiya abatsirawo someone. Akabva ati ainge andisarudza inini because pandakaenda at this other talent show mudhara uyu ainge angoriko just by invite, saka akabva ati ainge achida kuzondiona zvekare. This was after the talent show apo paakataura neni. Ndakabva ndamuti zvino kana foni anditomborina, ndokubva andinyorera mafone numbers ake pasi. Koma murume uyu akati andiudza iye kuti ainge achida kuti tinge tichizohava a meeting achindi-introducer to his manager. Those were the days of vana Plaxedes zvekare nana Bethany. Saka ndainge ndava kutongozviona just like them. I was so excited throughout the class. After school mukoma, I rushed ndokubva ndanopinda mukombi. I then went and I met up with him. This guy paakanditi I want us to go to a hotel ndiko kwatikuyeva a meeting. Instead yekuti brain dzangu dzitange kufunctiona kuti how come this guy wants me to go with him to a hotel, tobva tanobhuka kuhotel ikoko in a room, not muma conference room. I could not even think about it because excitement yacho, it was just too much. Takati tiri muroad tichienda kuhotel uko mukoma, ndakangoeva a sort of like a flash, so it was more like a vision, but this vision I never concentrated on it because takati takamira parobot ndakabva ndaona kuti there was a man ainge akagara naye on the same seat. Saka ndakafungidzira kuti maybe it was just the excitement yandainge ndiinayo, but instead of kuona munhu one ndakaona mudhara uyu ava vanhu vaviri. This other figure yandakaona munhu wacho ainge akaita kunge transparent, so zvekuti I could see through him, zvekuti ndaitoona kuti mudhara uyu akagara kuseri kwe this transparent figure. It just happened so quickly zvekuti pandakabwaira so kuti ndinge ndichida kunyatsokuona kuti zvinhu zvandainge ndaona zvainge zviri zvechokwadi here. Then mudhara uya akabva azokasika kutanga kundibvunza kuti are you okay, are you okay. Mudhara uyu paakandibata mukoma, ma feelings angu ose akabva aita sekunge ainge aexploda mumwoyo mangu. At that time mind you, ndainge ndisati ndatombopindwa nepfungwa dzekuda kutanga kudanana nevakomana, but from there on mukoma, this feeling that exploded in my heart, it was just too much zvekuti kubva zvandakazotanga kumutarisa mudhara uyu ndiinaye mumotikari on our way going to that hotel, ndainge ndava kusamutarisa neziso riya rekuti munhu uyu he is almost like my grandfather, but ndainge ndava kutomutarisa neziso rekutomuchiva mudhara uyu. Takazoti tasvika kuhotel kuya there was no longer talk yekuti you are going to meet your manager. Akangonditi I just want to spend some time with you. At that time koma, I was only 15 years old. Ndainge ndichitori mwana chaiye. Takati tapinda
muhotel muya mudhara uya akabva ati let us just have a nice time, ndokubva azondidirira wine, ndokubva ndatanga kunwa wine. The next thing that happened, ndakazotomuka ndikaona kuti ndainge ndatorara naye mudhara uyu. It was very painful, ndairwadziwa zvisingaiti. Mudhara uyu akabva ati he was going to give me some pills awo ainge achizoita kuti marwadzo acho ange achiita nani. Akabva andipa mapirits, but still the pain was just too much. Ndokubva ndatanga kuchema because ndaiziva kuti pandichazonosvika kumba mama vachandibvunza kuti first of all wanonoka uripi. Apa kufamba ndainge ndichitadza kufamba, so I was scared kuti my mom was going to find out kuti ndainge ndarara nemukomana, then I could not even saka ndainge ndichitya kuti mama wangu was going to find out kuti this is what I had done. Well, murume uyu akabva ati if you are so scared of your mom, let us drive through my place. There is something, pane umwe mushonga so wandinogona kukupa. Mushonga iwoyo unokwanisa kuzoti unge uchizoita right. Then we drove to his place. Takazoti taenda kumba kwake. Inini ndakamboramba kubuda motikari, but akazongoramba achindinyengerera, ndokubva ndazopinda naye mumba make. Iye akabva ati as you can see I stay alone. Mukadzi wacho ainge akafa, then vana vacho ndo vainge vari kuchando. Akabva ati if you want you can come and stay with me, but anyway ngatiitei zvatafambira. He then took me to his bedroom. At that time nguva dzainge dzava kuma 4 p.m. apa pamba inini ndaiwanzo kusvika pamba kuma 2:30. Ndakabva ndati no, let me rush back home. Akabva ati no, hande kubedroom kwangu because ndiko kune mishonga yacho yandiri kuda kukupa kuitira kuti unge uchizoita right, so that your mom won't suspect kuti why uri kukamina. So ndakabva ndazongotevera, scared of my mom, ndakatevera murume uyu ndikaenda naye kubedroom kwake. Takati tichinopinda mubedroom make, that same thing that had happened apo patainge tiri kuhotel ndo zvakaitika futi. Ndakabva ndangotadza kuziva kuti ndainge ndava kupi. Pandakazomuka it was somewhere around kuma 6 p.m. Mudhara uyu ainge arara neni futi, but that pain had totally vanished. Handina kana kuzombonzwa pain or what. Akabva ati let me take you back to your mom. Ndikati it is fine, but moyo mangu ndainge ndichitya. Mudhara uyu akabva azongonditi nothing is going to happen to you, haumborowi namama vako because you were with me. Saka ndakafungidzira kuti maybe kuti anozivana nemaparents angu or what, because why ainge ati your parents are not going to be angry at you because they know me. Saka mudhara uyu akabva asvika ndokubva atondidropa pagate. Ndikaburuka motikari muya ndainge ndava nezvivende mukoma. Ndakati ndichinosvika mumba, to my surprise mama vangu havana kana kumbogara vatsamwa kana kuita sei. Fortunate enough ivo dede vangu vainge vasati vadzoka vachibva kubasa. Mama vakabva vati usazozvidzokorora zvinhu izvi zvawaita, plus munhu akudropa pagate ndiani. Ndikabva ndangoti it is my friend. Then ndakazongoramba ndodanana naye mudhara uyu achingondipromisa kuti he was going to take me to this other guy uyo ainge aine music studio yake, but I was never taken to that guy's place. Mudhara uyu ndakadanana naye for the whole schooling term, ndokubva azongonyangarika. He just vanished, this guy. Saka paakangonyangarika ndakabva ndangozviudza kuti murume uyu maybe he has gone to the UK sezva ainge akandiudza, but I never got nothing out of it. Ndaitongotengerwawo chikafu paya patinenge taenda kuma outings, ndozongodzokawo netuma takeaway utwo twandaizodya ndakawanda zvangu muspare bedroom mangu. So when this guy went wherever he had gone to, my life returned back to normal, so I thought. Many years later passed. Then ndakazoti ndava ne20 years ndipo pandakabva ndazopinda in a relationship. Ndakati ndapinda in a relationship, the first guy that I slept with, takazoti mangwana acho makuseni mushure mekunge tabva mukurara tose, this guy akamuka achiscreama. He was screaming out so loud. Saka ndakabva ndati what is going on,
iye akabva angobvisa maoko ake pasikarudzi yake. Zvainge zvakaita sikarudzi yake, it was so scary to look at, zvekuti kana neni ndakabva ndatanga kuridza mhere. At that time ndakangofungidzira kuti this guy ainge atondipa AIDS, ndo the thought that came into my mind. Ndakabva ndatanga kuchema ndichimutuka kuti wandipa AIDS, unorwara iwewe. Saka this guy iye ainge achiti he was not feeling any pain at all, but aingonzwa chiveve. Mukoma akazofa a few months later, mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika. Saka ndakabva ndambogara for a very long time because I was very traumatized, because kubva zvandainge ndakarara nemudhara uya ndakazombogara for a very long time ndisina kumbopinda in any relationship whereby ndainge ndichiita bonde. Hongu ndaiva nevakomana vandaidanana navo, but taingodanana zvezviya zvekuchikoro zvekungodanana. So this guy ndiye munhu wekuti ndiye wandainge ndazotongosarudza kuti ndinge ndichirara naye. Then I saw that terrifying thing. From there on ndakagara for a very long time ndisingadi kana kumboita bonde nemunhurume because I was too traumatized. But chainge chava kundinetsa mukoma now ndechekuti ndainge ndava this desire yekuti ndinge ndichizvibatsira. Mukoma ndaitotenga, munoona macucumbers aya ndaitotenga macucumbers, ndobva ndatora cooking oil, ndobva ndazora cucumber riya necooking oil. This was before ndisati ndaziva kuti kune malubrication. Ndobva ndatora gakaria, ndobva ndatanga kuzviita naro, ende ndaitonzwa kuti I would be satisfied. Musi wandaiti ndinenge ndisina kushandisa gaka iroro mukoma, ndaitorota ndichiita bonde neumwe murume anenge akanaka so, but murume uyu aizoti kana apedza kuita bonde neni paya pandinenge ndava kuti ko iwewe uri kuimboita bonde neni umbori aniko, murume uya chiso chake chaibva chashanduka zvekuti aibva angoita skeleton. Zvinhu izvi zvaitika musi wekuti ndinenge ndanzwa nhungo kuzvifadza ndiri ndoga. So from 20 years kuzosvika ndichizopinda marriage at 25 ndipo pandainge ndichingoita izvozvo zvekuzvibatsira ndiri ndoga. Ndainge ndisingambodi kupinda murelationship or what, ndaitozviudza kuti I am satisfied like this, and the trauma yainge isati yapera mupfungwa dzangu. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti pandainge ndava ne25 years ndipo pandakabva ndazosanganawo neumwe mukomana. We just met zvedu on mukomana uyu ndiye wandakazochata naye, but takasvika pakunochata mukomana uyu neni tisina kumbogara tarara tose. Saka takati tiri munzira tichienda kuhoneymoon, ndainge ndichingozviquestiona kuti saka murume wangu uyu what is going to happen to me, considering the fact yekuti kumashure uko ndainge ndakambosangana neumwe mukomana then ndokubva azomuka aine buri pasikarudzi yake. Saka chichi chaitika kumurume wangu mukoma. Anyway, takati tasvika kuhoneymoon tikabva tazorara tose, then mangwana acho makuseni ndikabva ndaona kuti there was no effect at all. Ndikabva ndati Mwari makanaka. We enjoyed our honeymoon, then we returned back home. Mukoma kuti nhumbu ingabata, nhumbu yakabva yaramba kubata. Ndakastruggle from 25 years kuzosvika ndichiita my first pregnancy. This was when I was 28 years, but nhumbu iyi yakangonyangarika. Nhumbu iyi yakazotodisappear ndiine 5 months ndipo payakanyangarika. Dumbu rangu rainge ratokura mukomana zvekuti kunyangwe ndichizonoudza murume kuti I don't feel anything, murume akangofungidzira kuti zvimwe kuda mwana ainge afira mudumbu, but yainge yangonyangarika just like that. Takazozama zvekare kuti tinge tichiita mwana, but mukoma it was my miscarriages. After my miscarriages ndakazvarira pasi vana vanokwana kuita 5, but ndakaramba ndichingozama kuzosvika Mwari vachizondipa mwana wangu 1 uyo wandiinaye. But problem manje iripo pamwana wangu uyo, I don't know kuti medical condition here kana kuti mwana wangu ane dambudziko rekuti anorivara mukoma. Anokwanisa kutoti achitobika so anongoramba akabata kusvika ava kutopiswa nesadza akangorivara zvake akabata mugoti. So that is what is troubling me right now. Please help me. Problem iyi yekuti mwana wangu anorivara ingapedzwa nei? Please ndibatsireiwo vanhu vaMwari.
Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvinorwadza, zvinopisa tsitsi. Hanzi navahanzvadzi vedu, mwana ndakambotanga ndichamurova ndichiti zvauriwe mwana musikana unofanira kuti unge uchidzidzira kuita mabasa ose epamba, but ndega ndakazotoona kutoti mwana uyu ndinokwanisa kuzotomukuvadza, kutomuuraya chaiko nekumurova nekuda kwekuti akanyanyisa kurelaxa. Please ndibatsireiwo. Please ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Unosafawo here from that same condition yekuti unongopota uchingorivara. Please uyaiwo kuinbox kwangu kana kuri kunzi ndo zvinoitika kwamuri, so that tikwanisewo kunzwisisa kuti chii chinenge chichiitika panguva iyoyo yekuti kana uchingoita kabasa unozotongokaruka watorivara kuti ndanga ndichiita chakati. So ndakambotaura nevamwe vahanzvadzi vedu, I think it was last year here, variko kuchando uko, vakati ivo mukomanachi kana kuri kunzi munokwanisawo kupota muchipostawo maconfessions angori funny because inini dzimwe nyaya ndinozotodziavoida nekuti ndinenge ndichinzwa kutya nyaya dzevanhu vanenge vachiromba, nyaya dzekuti vanhu vanenge vachikonfesa vachiti ivo vakaromba. So kana kuri kunziwo unenge uine zvinenge zvakamboitika kwauri, zvinhu zvekuti zvinenge zviri very funny zvakaitika kwauri, you can come to my inbox, then I will share your story here on our platform, kuitira vaya vanenge vachiti vanonzwa vachitya kuteerera mamwe maconfessions. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.